Sanangura henyu nyai rumangarana ngorima. Inini ndakasangana neurwere pamba. Ndakasangana neurwere pamba. Ndakapaka nobatsi. Ndatanga nobatsi ndakapaka utanga. Uya ushanda urwere. Ashanda urwere anakona kutsakwa. Ndokuzotaka futi wechipiri. Ushanda murwere. Tinokuona pashowa change. Ndokuti chaizvo ndinokumbira kubvunza kuti munotsvagire kuti chiini charamba chakaniteera kudai so mumba mangu. Zvingazi ndapedza izvi totanga tashanda murwere then tozoteere tsoro yacho iyoyo. Saka mukuteerwa tsoro ndo pakabatwa mhepo. Mhepo taibvunza kuti ndiani. Mhepo yakadaidza zita ramai vangu. Ngandini dambudziko wandibatire pasina hama dzangu. Ndingati aiwa andina kuziva kuti ndichawa ndine mubvunzo yangu kana mudambudziko endikusangana naro. Zvingazwa vafanira kundibata pana hama dzangu. Wakandishungurudza. And for sure andina kuradzira kwechingwedza the following day. Mamangariri tenere. Ndamanga kuti ana mushane mbeu zvakadai. Andina kumanga ndakasvike mumba sekutese bhara. Ndoende kuna nasegu nenharo kwandinayo. Nharo kwandinayo iri kuti. Ndobva ndavatsanangurira. Vakandirefera zvingazi aiwa tazwa isi tiri adiki. Ndabvuna mukombo. Shuwa ndakatora mukororo ndikaenda Chimanimani. Ndasvika Chimanimani kuna segu ericha. Ndavapire nyaya. Mashoko angu. Angati orati muzaya ndadini? Ndazwa. Saka zvendinoita apa ngezvekuti ndichachidini tikudzika angatoteme zuva rekuti Mamangarire chini wanhu wekwambamba. Ari kuramba ere. Munhu uri kubudirwa ndimai yako ndiani uri kubuda pane mwana? Ndimai. Wamangarira kune vanhu wekwaJobe kana kuti ngori mavari apa kana kuti mushaya nembeu. Basi. Apa ndinoda kugadzisa kuti mhepo iyoyo yakati kwai wakandishungurudza ibve pandiri nokuti ndimai wangu. Zvakanaka. Ndizvo wapedza. Samari kuna asingaizivi. Funa wakaimangarirwa. Ndingakwanisa kana kuti hanzi muitaurewo. Ngochimchirapo munhu waishungurudza mai yake, waichaya mai yake, mhepo yako buda pane mwana, handiti? Saka unofanira kutaura chaizvo kuti hanzi ndaishungurudza mai, ndaichaya mai, saka mhepo yako buda kune mwana wangu wechiti hanzi iwewo waishungurudza chini? Waindishungurudza. Basi. Saka uri kudaidzana ni anasekuru. Kuti anasekuru inini ndiona kugadzirira mai ndimwari dzechini? Amai. Saka ndebutso. Dare kuti muone kuchibatsira. Pari kuti hanzi mhepo yayi handitoindi pamhatso pangu. Waichaya mai ndiyo chaya mai yako. Mazita Mutape. Izvi hazvimborina dambudziko bhozi inyaya yakaitika ndakura. Ndakuziva. Handina kuziva kuti kune dambudziko raanaro zaya vangu. Pari chandinoziva ngechekuti hanzvadzi yababa vangu yakauya pamhatso. Ndikachengeta ikafa. Ndikaviga. Ndakataura parufu. Ndikati tete maita zvakanaka nokuti mwafira pamusha. Ndipo pano. Ndikasiya zvakadi. Zvakadaro. Saka inini kwangu handina dambudziko. Ndinongodzosera futi bani. Pari atipe gwara. Isusu hatina chatingaona kutaura. Iye ndiye ane gwara. Tatombomuonesa panze apo tataimwazana tazviitisa zita rangu apo richikwereti chemagwiro. Tamuonesa ndamisa ndauya ende ndanisika munhu waifana kutobvisa. Maona akomana ndasangana nawo akwenda ari kuti muzaya waramba wati handina mari. Ndicho wadzosera ndikati angatidzokere. Tataimwazana Mutape ndawa ndine shoti kudai. Ngatidzokere tonyese chikwereti. Zvichazondonana kupi? Kumberi. Tataimwaona ndanyesa zita rangu apa ndichaunza mari yangu. Muzaya inini chinhu chakapinde kunaka ndinofarira chokwadi.
Nyora pamari ndiye una mai ari kubuda chiganzi Urikurambidzana zvere. ndiye waifana kuchibvisa mari yemagwiro. Yes. Uchida kubetserwa turu ndiana sekuru. Haungabvisisi ana sekuru. Urikurambidzana zvere kuti wai ndiwo wacho unofanira kutobhadhara mari. 20 magwiro netransport yekuti aunza pana kuti waifana kunge weitoti atoya pana wechipupura kuna mambo kuti ndo zvinhu zvendaiita kuti uone kubetserwa. chirambara nazvo asairangu zita musanyi kuchika Tinoda kumugadzirira chiko chenyicho choto kuti aya asasazokwikika achade kuuye kwenyiyo. Tinoshanda nemutemo dzemuno. Mitemo dzemuno ndo dzetinoshanda nechi. Ndo zvinoitwa izvozvo. Rafanire kwachazere munhu yani kwaari nekuti mukunda wangu kuuya achitaura for sure waitaura nenyaya yekushungurudzwa ndiushu. Endi wakafa achitaura nenyaya yekushungurudzwa ndiushu. Kana achiramba ongoti handisi kudini handizvizivi. Kana achizviziya ngatisiwo matendanda apa totangira apa. Order. Ndoti anhu chikufambiwa nacho inini panapa. Unotenda here kuti waipiringidza mai kana kuti usaitende. Tenda wesa matenda ndako. Tende mberi. Kana usingatende. Yakutofamba ndiri kuzvona. Saka ndopende kutaura kuti kushungurudza kwacho kwandinoziva inini. Ndode kutsanangura. Unoda kubatsirwa muzaya wewe. Unoda kubatsirwa kuti uri kuti ana sekuru ari kumuisira mai wake here. Apeno. Pamusoro ngatibatsirane. Vamba mbaba. Nyaya yabateka kwese matopedza wani ngwani chipere. Mwana kuti anga mubatirira. Toda kuti nyaya iende mberi. Ibva mambo Mose matenda ndase kuti vambe ndo zvitofamba man. Zvakutofamba man. Zvirikutofamba. Onini. Watenda. Ishuwa here kuti waichaya mai. Kuchaya na uchaya. Wayashungurudza sei? Pakushungurudza kwendinoziva. Ndiko kuti dambudziko raita mumusha. Takaenda kotora baba mukuru apeni. Inini mkoa munhu wenyu muningino wangu James atatu baba yachi 4. Ndoko yakwatakaita na mai pasekuru. Saka ndoti ndo pakushungurudza kwache basa kama ndazi munhu mazo ndabvuma. Kwende kwase kuti chinyi. Kuti tiri kurwadziwa. Ndiyo. Mayati anoroya. Hey, order. Mayati anoroya. Order. Zvanga kutamba tanga tichiita aikomba saizo. Baba. Waichaya mai tanga tisiripo. Nawe waitaura. Waishungurudza mai tanga tisiripo. Waishungurudza mai vana sekuru mamuri kwera na sekuru. Ana sekuru amushanemba wamdai. Paichaiwa mai. Ndikuya kwawo. Paichaya mai mamuri kwera nimechaya mai. Vamusiri kwani. Murwere chirwara mwana wake chibuda chitanzi ndini mai waindishungurudza. Mamuri kwera. Saka isu atiteri zviro zvemakuwa. Kuuya kwatouya. Takutotangira ipapo tizwo mbuya. Kuti mbuya chazomboita kuti hanzi mwana arwarewo uyo. Anase kumbotaurira nawo nani? Unoza nani nambamba. Teitozwawo mune mupurisa udare munomu. Mupurisa udare aripo. Echizwawo chemwainetsera ndicho mai kuti amweni mangwani asazonesa ana mai. Nekuchiziya kuti ari kudei. Atitozi pamweni unoti wayatuka atitozi pamweni wakapinya pamweni wakachaya kana kwaka umweni unoripiswa kubudikidza kwemhosva yake yakadini maita basa ungakwanisa kana umupa mupurisa here muri kuenda umwango mai yako yo toda kuti hanzi abuda echitaurawo chinhu chaakashaishirana newe kwati kumudira pane mwana tizwe kuti zvakamira sei maita basa endayo basi Dari na mburowa. Pakabviswe matenda nda. Aonini. Musaifanonga mamuti mudza matenda nda.
asati atenda pakunganga mupetudze muoni amuzipa mwana wachiana na mai yake ngatende ndaye yake mabva kunganga ndaida kudzadzisepo vanhu pane yafa munhu yakafanana neiyoyo yakabviswa mare ikapuwa vanhu akatoti takatori inopetudzirai auye namai yake echitaura namai yake because amwene mwazwa zvimweni wakazoroorwa kuroreswa umwe munhu wakatofa pamwe munhu muri kuona hanzi pamweni mhete neumweni munhu saka imwi Mikaeri tangai mazwawo hanzvadzi yenyu yechitaura musandogashira basi mazwa here Chirano muchapisisawo nesu achuwa sununguka endai pasei ndaikumbira kuti mujekesere kuti zvese zviri kubatwa apa isusu chedu kushandisa chini dziri motokari tichandodhiraivha tozoenda zondomudini zviro zvese ndiyo unonga ichiita because kuda kudetserwa chiendai paseri apa murekwa mapunga Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti